Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: Nanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine nyaya yangu iyo yandiinayo mukoma. Ininiwo ndakatakura chipoko apo pandainge ndichienda kurufu rwaambuya vangu. I know kuti vanhu vazhinji vachati iyi inyaya yekunyepa, but mukoma, izvi zvinhu zvakaitika kwandiri. I never thought kuti zvinhu zvakadai zviriko, even if dai kwanga kuri kunze nyaya iyi ndainge ndichazoinzwa ichitaurwa nomumwe munhu ndisina kumbogara ndakasangana nechipoko. I would say kuti this sounds as if it is like a lie. Even right now mukoma, ndichitaura nemi kudai ndatova nedambudziko iro razokonzeresa kuti ndinge ndichiuyawo kwamuri. Ndaigara ndichingoteerera maconfessions, inini ndiri driver, saka nguva zhinji pandinenge ndiri paroad ndinenge ndichiteerera maconfessions kuri kuzvivaraidza nekufambisa nguva. Zita rangu muchanditi Tatenda, ndine makore 32 years ekuberekwa. Muchanditi ndinogarawo kukuwadzana 4 muHarare. Saka zvinhu izvi zvakaitika, this was last year muna July, apo ambuya vangu, my grandmother, pavakafa just outside of Marondera. So I was one of the last people to arrive for her funeral, but ndainge ndakatomirirwa because zvinhu zvainge zvakatooma. Munhu aikwanisa kutotenga kofeni ndini, saka murungu kune kwaainge andituma kure. Then that was when I received a call nditoriko ikoko pandainge ndaenda kunodeliver imwe load. Ndo pandakabva ndachizofonirwa ndikaudzwa kuti ambuya vangu vainge vashayika. So it was one of my cousin from Marondera uyo akandifonera. So ambuya had been sick for some time, but tainge tisina tarisiro yekuti ambuya vangafa zvakadaro nekukasika zvakadaro, even though vainge vachirwara, because ipapo pavakazonofa ambuya vainge vava kutoita sekunge vainge vava right, but all of a sudden ndo pandakabva ndachizofonirwa zvichinzi ambuya vainge vatoshayika. Ndakarwadziwa mukoma, because she was the one who raised me after vabereki vangu varambana. Ivo ndivo vakaita amai nababa vangu. Amai vakabva vachizonoroorwa somewhere else, vakambonditora ndikanogarako ikoko, but vakabva vachizodzokera neni vakanondisiya kumusha kuna gogo. Ndakangokurawo ndichiudzwa kuti stepfather vangu vainge vasingakwanise kuti ndinge ndichigarapo pamba pavo. Then that was when napo pandakazotanga kuchengetwa nagogo. Ndikabva ndachizokurawo kwava kuchizouya muHarare, ndikabva ndachizotanga kushanda. So then that was when apo pandakabva ndachizotaura neimwe friend yangu. This was the next day. Saka ndakataura nefriend yangu uyo ane kombi, ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichihasela kuitira kuti by the time pandinozosvikako kuMarondera ndinenge ndiine kamari. Saka ndaida kuti anga achindipa kombi yake, then kana andipa kombi yake ndobva ndachizoenda nayo kombi iyi kuMarondera ndiine vanhu kuitira kuti ndinge ndichizowana zvimari. So then iye akabva ati it is okay. I then picked up 2 of my cousins from Mbare. Then we started driving towards Marondera. It was somewhere around 6 p.m. Just before we hit the toll gate past Ruwa, something strange happened mukoma. Pane umwe musikana uyo watakaona. Kubva ipapo macousins angu ivo vanoti havana kana chavanorangarira, so they were fast asleep. Kubva zvatakapika umwe musikana uyo wandichati Tariro, we picked it up wainge kuri usiku. Ndikati kwa munhu uyo ari ega
akamira achihaika motikari ambori ani iyeye. Then that was when she told me kuti ainge achienda kumarondera. Ndikabva ndati it is okay. Saka ndakaona kuti ainge akanaka. Then akabva achizouya ndokubva agara kufront seat, but handina kana kumbozviisa musoro kuti kugara kwaakaita kufront seat kukazini yangu yainge yaenda kupi, because ndiye ainge akagara kufront seat kunyange pandakamupika tariro uyu. So I just assumed mupfungwa dzangu kuti zvimwe kuda my cousin ainge aenda akanogara kuback seat. Iniwo I never even bothered to check kuti ndinge ndichiona kuti zvechokwadi ainge aenda here akanogara kuback seat. Ndainge ndava kutonakirwa nerunako rwake tariro uyu. So then takabva tatanga kutaura, ndikamubvunza kuti ainge achichemei. Akabva andiudza kuti ainge arambwa nemurume wake ainge atora umwe mukadzi wenumber 2. So ndakabva ndatoona kutoti ainge ari desperate. Apa kwaainge achienda kwacho ainge achindiudza kuti ainge asingadiwi zvekare nastepmother vake. Ndakabva ndati but munhu uyu zvinoreva kuti she is in the same situation yandainge ndiri. So ndakati ndakamutarisa ndikabva ndati maybe uyu ndiye mukadzi wandinofanira kuti ndinge ndichiroorwa. She was very perfect mukoma. Apa ndainge ndiine umwe musikana wandainge ndichidanana naye ainge asinganzwisisiki mafambiro ake. Airatidza kuti iye ainge aine maboyfriends akawanda, even though ndainge ndisati ndamubata red handed, but communication yake yainge iri very low. So ndakabva ndamupfimba. To my surprise mukoma, pandakati ndichimupfimba akabva anditi ndinoziva zvose izvo zviri mumwoyo mako nezvauri kufunga, ende neniwo zvauri kuda ndozvandiri kudawo pauri. Mukomana acho akandiudza kuti she wanted me to support her emotionally. Apa ndiri munzira ndiri kuenda kurufu uko kwandakamirirwa, ndava kutomboita zverudo. So ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichinzwa kuda kuti tinge tichimboita bonde. I really do not know why, but ndakatadza kuzvicontrola. Akabva anditi wait, can we stop by that bush over there, I need to pee. Mukomana she ndipo apo pandakabva ndachizotombomisa motikari paside peroad ndikatongodanidzira kumacousins angu avo vandainge ndichifungidzira kuti vaiva vari kuback seat, but handina kana kumbocheka. Ndakatoti boys angu ndava kumboburuka ndinodzoka 2 minutes. That was when patakabva takafamba tikapinda musango, and then that was when apo paakanditi uya pano. Chakandinetsa ndechekuti ndakaona kuti ainge abata chimhasa chaakawaridza pasi. Handina kana kumbozvifungawo kuti ko munhu uyu zvandamutora pahiking spot angori nekahandbag achiti adzingwa nemurume anga asina chimwe chaanga akabata kunze kwehandbag. Ko chimhasa ichi chazobva kupi? Nekuda kwekuti ndainge ndava kutongofunga zvokuda kurara naye ende ainge awedzera kunaka kwaainge akaita, ina handina kana kuda kuzombozviita mumusoro. Ndakabva ndangomusiya akawaridza mukoma. Then ndokubva tachizotanga kurara tose. Takarara tose kuda kweabout 7 minutes. Then that was when patakabva tachizopedza. Asi ndakati ndiri pamusoro pake mukoma, ndakaona kuti maziso ake akachinja. Ndakaona kuti maziso ake akatanga kupenya. Then ndokubva amboita sekunge ainge ava kusafema, ndipo pandakabva ndachizopedza. Then takazoti tava kufamba manje tichidzokera kukombi. Ngomanashi mukadzi uyu ndakamushaya, kutomushaya ndakamutsvaka mukomanashi. Ndikatombodanidzira zita rake ndikati tariro kouripi, waenda kopi? Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda maybe ainge aenda musango achida kuzvibatsira, maybe akangotsauka since ainge achifamba ari kumashure kwangu. Ndakatombomuti hakuna mukadzi anofamba kumashure
kwemurume, nekuti inini ndinofanira kuti ndinge ndichifamba ndiri kumashure kwako kuitira kuti ndinge ndichiona zvinoitika kumberi, zvekare ndinge ndichikuprotecta from the back. But iye akabva ati ini ndinokwanisa kutokuchengetedza more than you can protect me, akaseka zvake akabva anditi ndinge ndichifamba kumberi, iye ari kumashure. Saka tainge tichitotaura mukoma, handina kana kumbomucheka kuti achiriko here, because taitotaura nyaya tichitofamba, achitondodza kuti sango iri rinotyisa zvisingaiti, ndiri kunzwa kutya ende hakuna chinhu chinondityisa sekufamba musango rakadai so, kunyoka zvadzo. Ndichitomudza kuti nyaya dzakadaro manje hadzidi kuti tinge tichidzitaura apa tichifamba musango, tozodzitaura kana tadzokera kukombe, because ipapo mukoma tairamba tichingofamba, but rodhi ndainge ndava kusaiona. Zvainge zvichitondinetsawo mumwoyo mangu kuti but kubva zvatabva kukombe hatina kana kumbofamba zvakadai so, kuda tainge tangofamba maybe about 2 minutes kuti tinge tichiendawo panzvimbo pakavanzika, tinge tichitamba zvedu mutambo wedu. But tava kudzokera kumain road mukoma, pandakazomushaya kuda takafamba about 30 to 35 minutes tichingofamba chete. You can imagine mukoma apa ainge achitaura ari kumashure kwangu achindiudza nyaya, zvimwe zvacho ndainge ndava kuzambozvinzwisisa because ndainge ndava kungonzwa hana yangu ichirova plus bvudzi rekugutsuku rainge richimira. Ndakazoti ndichinotendeuka kudai wanikwe tariro hakusisina, but munhu ainge achangobva mukutaura neni achiti unozviziva kuti ndinokuda here, unodai tariro uya hakusisina. Ndakadanidzira ndikati tariro, kutariro uripi, waenda kupi nhai tariro uripi? Ngoma nashi munhu zim haana kana kumbogara andipindura. Then ndipo apo pandakazotanga kuona kamoto. Ndakaona kamoto kainge kachibaka, kakatanga kari kadiki kuita sekunge paine munhu ainge akwenya matches. Kamoto aka mukoma kakabva kabhururuka, ndobva katanga kubhururuka kari mumhepo kachikura kudzamara razoita zimoto. Rakati raita zimoto mukoma, ndopakakabva kachizoshuta kakati ako mudenga, ndobva kachizoputika sezviya zvinoita mafireworks mukoma. Kunze kwainge kwasviba, but kwakabva kwati ngwee kuchena. Ndopandakabva ndachizomuona. Pandakamuona mukoma, iye ainge akatotakura kofini rake akabva ati kwandiri, Tatenda, ndiwe munhu anokwanisa kutondibatsira, ndoda kuti unge uchinofukunura guva rangu, unge uchienda neni kumusha kwedu kumarondera. Handiti uri kuendawo kumarondera, ndibatsire Tatenda, nekuti iniwo ndakavigwa kumakuva ekumbudzi, asi sandiko kwandainge ndichida kuti ndige ndichivigwa. Ndainge ndichida kuti vange vachinondiviga kumarondera padhuze namama vangu, asi vakazonondiviga kumakuva ekumbudzi. Handina zororo mukoma. Chipoko chiya chakabva chanyangarika. Ndakabva ndatanga kutiza ndichimhanya mukoma. Ndakamhanya ndizivi kuti 1 hour here or more than that. But by the time pandakazodzokera kukombi, ndakaona macousin brothers angu ainge akafa nehope. Ndichizovamutsa ndichivaudza kuti ndozvandainge ndasangana nazvo, vakangoti Tatenda, watanga mastatement ako. But mukoma kubva ipapo ndingangoti kuma 6:30 to 7 apo pandakazopaka motikari ndava kuda kunosika bonde naye tariro uyu, ndakazodzokera kukombi. It was somewhere kuma 9. Saka even macousin brothers angu kunyangwe vachiti zvinhu zvakaitika izvi zvakangoitika mupfungwa dzangu, but what about that time? Toti ndakaburuka mukombi kuma 7 naye tariro uyu, ndobva ndachizodzoka kuma 9 mukoma. Zvinhu zvakadaro hakuna, ndo zvandakasangana nazvo izvi. Now dambudziko rava pandiri mukoma nderekuti ndinogara ndichirota imbwa idzi dzinenge dziri 9, dzinenge dzichindironda. Imbwa idzodzo dzichita sekunge dzinenge dzatumwa neumwe munhu kuti dzinge dzichindivhima. Saka apo patakasvika kumusha, maybe mistake yandakaita, because iye
paketariro akazototanga kutotaura neni achinditi regedza kuramba uchingoudza vanhu zvinhu zvawakaona wakazviona iwewe uri wega, ndakatokusiya uri mupenyu, saka chiregedza kuramba uchingoudza vanhu nekuti uchazoita kuti ndinge ndichitsamwa. Kana kuri kunzi unenge usingakwanisi kundibatsira, it is fine, handingakumanikidzi kuti unge uchindibatsira chisiyana neni, iniwo ndava kusiyana newe. Saka ndainge ndatoudza vamwe veukama, madzisekuru vakabva vachizoti vainge vachida kuti pange pachidaidzwa n'anga. Mukoma Nashe pakadaidzwa imwe n'anga, then ndokubva yachizouya ikabva yachizondigezesa nemishonga. Ipapo mukoma pandakati ndichigezeswa nemishonga ndakatomunzwa achitoridza tsamwa, aita sekunge ainge akamira padhuze neni, ndokubva aridza rimwe zikutsamwa. Ndikabva ndatanga kutemwa nemusoro, ndakada kuti ndinge ndichiudza sekuru vainge vachindigezesa nemishonga yavo. Akabva anditi wava kuenderera manje, ndoda kuti ndinge ndichimbokupa zipunishment. Kana ukangoiudza n'anga iyi zvese zvauri kunzwa, zvese zvandaita izvezvi, ndinokurova wobva watanga kupenga. Saka ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova zvekare, ndikati zvinhu izvi zviri kutoitika for real, hakusi kuti zviri mupfungwa semunhu anosvita mbanje. Then ndipo apo pandakabva ndachizonyarara. Fast forward, takati tadzoka kuHarare, ndokubva ndaramba hangu ndichingoenderera mberi ndichishanda, but kudhiraivha usiku ndainge ndava kutya kunyange izvezvi kufamba ndiri ndega usiku handiite zvinhu zvakadaro. Mumagurupu mandiri ndinototsvaka munhu anenge achida kudzidzira kudhiraivha wekuti ndinofamba naye, because ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzosangana nechipoko chake Tariro. Nyaya iripo mukoma ndeyekuti ndinoti kana ndakarara ndinorota paya pandinenge ndava kuda kunomuka, ndinorota imbwa dzinenge dziri 7 dzeblack dzinenge dzichindironda. Then ndinozoti kana ndava kuda kupepuka ndinobva ndazozviona ndiri mukofini, asi ndiri mukofini kudaro ndinenge ndakarara pamusoro pake Tariro, asi chinenge chiri chiskeleton, ndichiita bonde nechiskeleton. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuona chinenge chakaita kunge chigure. Munoona pane rimwe profile ramakaisa pane rimwe video rechigure. I felt so traumatized because ndo chigure chandinorota, asi icho chinenge chakaita chitema-tema kuita sekunge chinenge chakazora mazitsito. So I felt so traumatized pandakaona profile riri pavideo ipapo zvekuti ndakabva ndatoskipa video racho iroro because I was feeling traumatized. Saka ndo nyaya iyo yandiunza pano. Ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndingabatsirikana sei? Ndava kutotya kutoudza hama dzangu sezvo iye akandipa warning, akanditi kana ukangoenda kun'anga chete ndinokurova pamberi pen'anga, wobva watanga kupenga. Ingawani handina zvandakambokuita, dai ndaida kukuuraya, ini ndikadai ndakakuuraya kudhara. Saka sei wakazosarudza kuudza hama dzako pamusoro pangu? Taraone kuti wandifumura, ndaida kuita zvinhu zvangu muchinyararire, iwe waifanira kuti unge uchingoenda neni kwandainge ndichida kuzokuudza kuti uku ndiko kumba kwedu, but iwewe ukabva wachizotanga kundishambadza kuhama dzako. Taraone kuti vakandiuraya vava kutozviziva kuti ndava kumuka, nekuti vainge vakapiwa mushonga uyo wavakanokanda paguva rangu kuti ndisambofa ndakamuka. Saka mukoma iniwo handizivi kuti ndozvifambisa sei. Shuwa ndingakwanisa here kuita zvinhu zvakadaro kuti ndinonzi ndinozowanikwa ndichifukunura guva, ndobva ndaudza vanhu kuti uyu munhu wandiri kufukunura guva rake ndakasangana nechipoko chake, saka ari kuti iye anoda kuti ange achibviswa mumakuva ekumbudzi oendeswa kwavo kumarondera, hanzi kumusha kumarondera, achiti ndichazokuudza kuti ndekupi chaiko, ndokwandiroda kuti ndinge ndichizonovigwa pasaiti naamai vangu. So ndo nyaya yandiunza pano. Nodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe, uye zvekare do you advise me kuti ndige ndichidzokera kun'anga? Pane imwe n'anga iyo yandinoziva, maybe inokwanisa kundibatsira, but ndiri kutya because akandipa warning yekuti kungosvika chete pamba pen'anga ndinobva ndatanga kupenga. Kunamata ini ndinoona sekunge kwandiri kunamata hakutoshandi zvachose, because no matter how hard I try to pray mukoma, zvinobva zvatoita worse. Ndinototanga kutoshungurudzika
kuhope kwangu zvokuti ndinoita kana mazuva ndichirara ndakagara, asi ndikaregedza kunamata ndinokwanisa kurarawo. But fear, ndinenge ndichingonzwa fear pandinoona chigure ichi mukoma, ndinochiona sort of like chakaita chimumvuri chiri kumashure kwangu. Ndinobva ndabatwa nebuka, murume mukuru kudai, ndinobatwa nebuka, ndinotanga kunzwa kubayiwa muzvigunwe mangu, then ndobva ndazotanga kunzwa chiveve chava kundibata muviri wangu wose. Ndobva ndatanga kunzwa dzungu, dzimwe nguva ndinokwanisa kuwira pasi. Ndoda kungotenda Mwari kuti hazvisati zvakamboitika ndichidriver, otherwise ndaikwanisa kuzokonzeresa maaccidents. Izvi zvinowanzokuitika pandinenge ndiri paoff, ndiri pamba. Please advise me. Ndakaona chipoko, even though vazhinji mucharamba muchiti hakuna zvipoko. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi ndo zvinoitika kwavari izvi. Apologies mukoma nepicture rechigure chandakaisa ndisingazivi kuti out there painge patori neumwe munhu who was going to get traumatized nekuda kwepicture iroro. Let us try to speak with him in the comment section.